Mama? Prophet. Iri kuita saibiri? Iri kurwadza. Mune muchinzwei? Ndinenge ndichineta. Ngoneta? Pane nguva yamunombodonha? Ichokwadi. Handizivi asi vana chiremba vakambokuudzai kuti zvine chekuita neanemia ropa renyu kuti shoma? Ichokwadi. Ko makaenderei pabarika? Ndakatambirwa namai guru zvakanaka. Oh. Kureva kuti masvika mushamba memunhu vakatoti shikai makatoperekedzwa nehama dzenyu vakatoti shikai. Takatoitirwa mapururudzo naiwo. Mai guru? Ichokwadi, Prophet. Ngatirorei maoko mai guru ane mwoyo wakanaka. Zviri kuerezvo? Aiwa vakapembererwa. Now imimi mumarriage yenyimo mamunozombogona kuita mwana? Handina kumboita mwana. Mane makore mangani ekuberekwa? Ndine 50 years. Murimo marriage mamakatambirwa asi hamusi kumboenjoya nokuti miri wenyu wakangorezuka hamugoni kuita mabasa anorema munongogara muchirwara day and day. Ichokwadi, Prophet, miri yangu inorwadza wese zvavo. Mukatorwadziwa mukadonha mai guru ndo vanotomira nemi kuwedza kukurapisai. Vane rudo, Prophet. Ndakuda kukudzorerai kare. Nokuti ndakakutarisai kudai ndiri kuoneswa in the realm of the spirit. Pamangapembererwa kudai mai guru vakakuradzai rudo nokuti havana kana kumboramba kana nemidziyo yavo. Kana vakati ndezvedu tese. Vakatokupai huku? Ichokwadi, huku ndakapiwa. Yekunzi urayai muchipemberero? Ichokwadi, takaipiwa. No. Ngatidzokei pahuku yamakapiwa namai guru. Imi pamakacheka huku iyi muine hama dzenyu muchipembererwa, yakabuda ropa here? Haina, Prophet. Zvivindi zvaminazvo zvakafanana naFaro namaEgyptians. Vakateera Moses negungwa rakapatsanuka ravasina kumboziva kuti rakapatsanurwa nani. Kuteera pakaoma somumvura uchiteera pausingazivi kuti papatsanurwa nani. Huku kusabuda kwayakaita ropa ndo zvimwe chete zvinoratidza kuti mai guru ava vakachimasta chigemu chekunwa ropa vanhu vachifamba. Izvozvi Prophet, handisi kufunga kuti pane zvawakaita. Kwadzinorowa matumbu ndo kwadzomhanyira. Mai guru havasoda kuti mufe, vada kuti mimi munwe weropa muchifamba. Prophet, ndibatsirei. Makuda kubatsirwa? Ndibatsirei, Prophet. Ndibatsirei. Hakuna mukadzi asina basa nemurume wake. Ukaona kuti tora nyumwa. Zvimwe zvacho hazvidi mweya waMwari, zvinoda kuve nyumbweni. Anongonyumwawo chete. Ndoda kuti Mwari avaitire zvakanaka.
Simudzai maoko. Father, in the name of Jesus, I cancel this sickness right now. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You are free now. Goodness and mercy, Prophet T Freddy, the Goodness and Mercy Ministries. Vanokuunzirai Restoration Night, weFriday, 31 October 2025. PAGOODNESS and Mercy Ministries. Pakona pa High Glen Road na Mushayabande. Pa number 11403 Mushayabande Road, Glenora B, Harare. Restoration Night, PAGOODNESS and Mercy Ministries. Ngo9 ntambama kuze kuse Pungwe. Udzanai. Pungwe mwine munhu wa Mwari, Prophet T Freddy. Restoration Night, weFriday, 31 October 2025. Kuti munzwe zvizere, fona ipa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.